pamusoro idare ini ndakarora Blessing Shumba 2016 tikagara zvakanaka chaizvo tikakomborerwa nevana vairi vakomana. Dambudziko rakatanga gore rapera iri. Foni dzaiva dzedu tose, uyo achibika ndichipindura mamessages, iye achito zvaanoita achipindura mamessages angu, takagara zvakanaka. Saka ndakazoona mumwe wangu akushirudza mafoni vachinjwa mapassword, akuanonoka neface, akuanonoka nefingerprint. Saka ndakaramba hangu ndakanyarara zvichingoenda zvakadaro. Muna June akauya kuno kuChegutu achiti kunoteswa cervical cancer. Ndo paakauya foni yake ikapera moto, ndobva yaiswa pachaja mubedroom atinorara. Saka ini ndakabva kubasa ndakaneta, ndikati aregai ndiende zvangu ndinozvambarara pamubhedha. Ndikazvambarara pamubhedha paipaenda pfungwa dzangu dzanga dzaita dzaimboona foni yandisisaone inenge ichingoshirudzwa. Ndakavhura foni iye ndikaona mine mamessages aiti vaswera sei sweetie, I love you, I miss you, akawanda erudo. Saka ndakaedza kuti nditore mamessage aende mufoni mangu, akaramba kusenda. Handizoti mangu musina mamessages acho here kana kuti network. Saka zvandakaita ndakazotora nhamba dziya dzaisenda mamessages aya, ndokubva ndadzisevha mufoni mangu kuti tsotsi. Ndokugara zvedu foni dzirungoiswa pasi pepiro, dzangu ndoisa pakati pemapiro edu tiri 2. Pamusoro manzwa here kwanzi dzakazopuwa zita kuti chii tsotsi. Zvinhu zvinofadza kwazvo. Kwaizvi ndadaro takagara foni dzichingovharidzirwa. Ina handina kubvunza, dzangu ndaingoisa pachena. Musi wa18 September nenguva dzinoti 1:25 AM kunze kwaedza makapinda message mufoni yange yakaiswa pasi pepiro yaakanga akatsanzura. Ndokutora foni iya ari flat, ndokubva ndambomira ndikati pamwe angamuka. Akaramba akarara, ndikabuda naye ndikaenda naye muspare. Ndobva ndavhura ndikaona yakanzi Blessing. Mamwe mamessages andakambonge ndaona kumasuro anga yakanzi Blessing, iye anonzi Blessing. So tikatedzwa hapana kuti love, no not love. Zvadaro ndobva ndaenda nayo muspare foni yayo, ndobva ndasenda message inoti ndatadza kurara nekukufunga hani. Ndobva ndasenda haina kuenda. Ndobva ndazovhura kumasendi ake, kwanga kwakanzi wadii baby. Ndo one message yakanga iriko, iyi yakapinda yakanga yanzi Blessing. Ndobva ndaona yakanzi wadii baby, taradza kuti yanga yataurwa nayo masikati. Zvadaro ndasenda haina kuenda. Ndobva ndadzoka, ndobva ndakaita almost 30 minutes ndichiti pamwe ichaenda kana kuti achapindura. Ndobva ndaenda mubedroom, ndobva ndamumutsa ndikati maitadiwa muka, message iyi ndeya ani? Zvikanzi yapinda nguvai. Ndikati zvengu hazvina basa. Ndati message iyi ndeyani? Ndeyani? Ndeya Mai Mishi. Ati Mai Mishi vanova muroora vava. Mai Mishi, namba dzaMai Mishi ndinadzo. Shamwari chausiri kuziva ndechekuti namba idzi ndinadzo idzi ndakadzitora pawakaenda kuChegutu.
aiyo ndamaimishi ndikati wo asi vane rimwe line zvikanzi vakapindura message iyi vari kumba kwavo kurimuka. Ndikati wo aiwa zvakanaka. Ndikati ndiri kukumbira upike simudza ruoko rwako upike uti amai Mishizo akashandisa foni ipi. Akapika kamwe chete. Ndikati pika kepiri akaramba. Pika ketatu zvikanzi usandinetsa. Autonditi hasha. Ndobva ndanyarara. Pachena ndobva ndabuda panze. Ndichiti ndinotsvaga nhamba dziya paEcocash. Foni yangu ikati user not found. Ndikadzokorora ikati user not found. Ndobva ndadai zvakanaka. Ndobva ndafonera mumwe mufana wangu andizvitengesa mafoni. Ndikati bamuni nditsvagirewo nhamba idzi kuti dzine zita rinoti ani. Zvikanzi alright ngoma foni yangu handina foni pano asi ndokutarisira. Ndobva ndapedza naye mufana uyo. Pachibva pazopinda message mufoni mangu yekuti kuna tete vashaika kumusha. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndavaudza ndikati ndakuenda kumusha. Kuna tete vaita sei? Vashaika. Ndobva ndagadzira. Ndobva ndaenda 12 dzemusi iwoyo pa18. Nhamba dziye dzakanditsotsi dzakandifonera pafoni yangu yenet1. Ndobva ndaona pane missed call. Pandakaedza kufona yaiti user busy. Ndobva ndaita sei? Ndasiyana nazvo ndobva ndaenda kumusha. Pandapedza zvekumusha ndadzoka. NdamuHarare pandafona futi bvayaita through 6 missed calls hadzina kudai. Ndobva ndasiyana nazvo. Ndadzoka kumba. Ndobva ndakati iwo wakazoti nhamba idzi ndedza ani. Zvikanzi mene ndinga ndakakudza wani kuti foni yakashandiswa nani namai Mishi. Zvikadai zvakanaka. Mufana uya achibva azondisendera. Zvikanzi pana pazita riri kubuda rinoti obvious chifamba. Ndokuuya muno muchegutu zvekare. Ndobva ndapa mumwe mufana nda zvemafoni. Ndikati ndisecherochi nhamba idzi paEcocash. Yangu inini EcoCash yairamba kubudisa zita iroro. Ndobva abudisa futi zita rimwe chete. Ndobva ndafonera mumwe mufana weBedbridge zvekare. Vabudisa zita rimwe chete. Yangu foni iri kuramba kubudisa zita. Zvakanaka. Ndobva ndanga ndichikumbirawo sezvo ambuya vakashandisa foni ndaenda kuziva kuti ndeyani. Nderani zita iro. Zvikanzi usandinetsa. Ndobva ndanyarara. Ndobva ndafunga ndikati right. Chirega ndibva ndatumira nhamba dzaambuya kuvanhu vandakambotumira kuti vandisecherechi nhamba dzatsotsi. Ndopakabuda zita rinoti Mes Rudo Aisha. Zvasiyana. Kati pamwe vanogona kunge iri hama yavanogara nayo ine senemu yokuti chifamba. Saka zvandakazoita ndakazofonera Tsano hanzvadzi yani yavo. Ndikati Tsano pane nhamba dzandinoda kusenderai. Ndachikumbira kuti muzondudza kuti ndedza ani. Tsano akati zvakanaka sendai ndokusenda. Dzasvika nhamba dziye. Ndobva wabvunza vakati nhamba idzi handidzizivi. Ndikati pakanaka. Zvikanzi sei mukuwasha wabvunza kudaro. Ndikati nhamba idzi dzakashandiswa naambuya vangu. Pane mameseji akasenderani tete wavo. Saka ndandida kuziva kuti ndiani. Zvikanzi alright regedzai ndichabvunza nani vanhu vari kumba ito. Ndobva vazondifonera zvikanzi ndabvunza Tsano ndavaona mutaundi. Vati nhamba idzi hadzisi dzangu. Ende line rangu rotogara mufoni yababa. Saka Tsano kuti ndibvunze baba vanovati zvarava Tsano wangu zvandirembera. Ndikati zvakanaka. Ndobva taita sei? Tagara. Ndobva ndabvunza uyu ndikati zviya vakazoti munhu akashandisa foni ndiani. Zvikanzi usandinetsa, usandishungurudza, usandibvunza. Ndobva ndanyarara. Patagara. Ndichabvunza. Zviye zvekubhoyi kana zvimwe ndichabvunza. Ndikati zvakanaka. Mumwe musi ndangomuka kuma4. Ndobva ndabvuta mafoni ake ari 2. Ndobva ndabvisa line rake rebhadhi. Ndarisa mufoni mangu ndamupa rake renet1.
rangu renetwork paakamuka ati mafoni ndikati amafoni ari safe ndinawo ndatora ndamboita mainvestigations nenhau iyeyo nokuti wasuda kuita se usaundiudza kuti akashandisa phone line iri ndiani red information ndandanayo kuti munhu anonzi obviously fan zvikanzi atora tsvaga zvakana basa saka ndichashandisa chii ndikati ndaisa line rangu renetwork pai mufoni mako ndoa uchashandisa ivo aya 200 kwayo zvikanzi saka macontacts ndavawana kupi ndati macontacts ndinokupa zvikanzi chekutanga ndipo namba dzamaimishi vanovamuroora vacho number 2 dzasisi wake vari kuchinoi number 3 dzababa number 4 dzaamai number 5 dzatsana vandamupa ndagara nemalines aya after 3 days line renetwork rakabva rabhurukeo varanyora maemergency calls asi edu achita se achifona chandanga ndichifunga tikapa statement mudare tichidaro so tinogona kuita dare 1 isitakawandirwa nebasa zvakadai chandanga ndichifunga ndechekuti zvinenge zvaitika kumba zvinenge zvaitika ndo zvinozokonzera munhu kuti ati ndakuenda kudare handiti mapawa munhu chaanenge awira kudare ndo chaanosvika achiudza dare then mukufamba kwenyaya ndo munobuda zvese zvizhinji zvamunofunga ndo zvatofanira kuudza dare handiti mapawa ndauya kuno ndichimhangarira mukadzi wangu kana pakaitika nyaya yechihure mubva madudza nenyaya yekufa kwemba yangu zvichikonzerwa naningi nekuda kwechakati nechakati handiti zvenyaya dzizhinji dzakazodini hatingadzikunde handiti mapawa isusu kuno kudare tinoda chavinga munhu kuzomhan'ara kudare noti source yekuti se chazokonzeresa kuti auye kudare chakaitisa kuti no tinoda kuti ndauya kudare nenyaya yekuti ezvo sekretari mapepa akuzara achitaura nhoroondo yekuti yereport hazvibude udzaidare in short takaramba tichidetsana nenhau iyoyo asingade kutaura kuti obviously famba ndiani kusvika ndakanoudza tete wake tete wacho akati ndanyara chaizvo nezvaitika pane mameseji akazotanga kusendwa naambuya vachiita sekuti vari kutaura neava pafoni yavo yandanga ndatora zvadaro ini ndakanoudza tete wake ndikazoudza tete wangu tikagara pasi uyu akasvika panguva yekuti pandaimubvunza nyaya iyoyi akanga asitadi kana kundipindura kana kuti kudii haachandibikire haachandiwachire dzimwe dzongo anobika chikafu chaasingadyi iye kusvika zvakandibata akurudhu achigara achindishauda achiita sei saka ndakazochedza tete wake natete wangu vachida kuti yedze kuti vatienzanise asi akaratidza kuti haasi kuda kuenzaniswa nini kusvika ndakatora gupuro ndikamupa pamberi patete wake natete wangu zvadaro nenhau iyoyi zvadaro ndakasedzwa kumba kwavo vachitaura kuti toda kunzwa kuti iwe warambira mukadzi uyu chii ndikati nenhau yemameseji andakaona neunhu kuitwa nechi nemwana wenyu zvikanzi aya zvakanaka tikumanikidze kuti chigara nemwana wedu saka ngawe saka tadaro baba wakandisunungura kuti ucharamba uri mukwasha saizvo hapana chinochinja saka tete vakazoti isusu kuti tisimuke pamba pako nekuda kumameseji vai nechi watiramba toda mombe yekuperekedzwa zvikanzi kana usina kutipa tofira papi pano hatibve ndakaita saizvozvo ndikatsvaga mombe kuti ndaona kuti ndinogona kumuuraya kana kuti anogona kumuuraya nemagariro atanga taakuita ndakavapa mombe yekuperekedza saka dare inini ndinoda kudzorerwa mombe yangu yekuperekedza munhu akanditadzira uye iye ondiripa haana kundiremekedza semurume wake akatsvaga vamwe varume so ndonhau yandauya nayo fundo uku imimi aiwa
Imimi kunoku hamuna chabaviga nacho. Pane chavauya nacho here. Nokuti vari kutaura zvavanotoda. Muri kutotonga dare. Nekutoripwa kwacho zvese. Kokuno kumazovingei. Ini nhauya ndawinga ndiyekuda kuripwa. Nani? Kudzorerwa mombe yangu. Nani chikomba iri kwati mukadzi wenyu? Nemukadzi wangu. Chikomba chiri free. Chikomba hasi kuda kuchiburitsa pachena. Nekuti chikomba chakunzi hanzi hachichashandiri kupi kuno. Toda kukubatsirai tichidai. Dziripo dzimwe nyaya dzatinoti kana tichidziita tukashaya munhu anokubatsira pazvinenge zvichiitika zvinonetsa. Nyaya yenyu iri kutiratidza kuti chekutanga makatoisa gupuro mairi. Hati ndizvo? Gupuro rinorevei? Ndichakwanisa kugara newe. Aiwa, usisiri mukadzi wangu. Saka pane munhu here ane simba rekuzotonganisa munhu nemunhu asiri mukadzi wake vachitaurirana nyaya dzekuripana nekuita sei sei. Nekuti ini ndakanga ndaitira nzira yekuti mambo ari kukubvunza zviri straight and wide clear. Ufane munhu here anozoti vanhu varambana mapanana ozokutongai futi kuti muipirane. Ndozvokutorwa namambo. Kutonga ikatongo kare. Mambo tonga nyaya yakapera. Handozvibvunza namambo. Tavataura wara kuzvibva. Panoda kunokubatsirai hongu tinokurukura nyaya yenyu nemaitikiro ayakaita. Then ndoda kuziva pane mombe yamakadzibhadhara yamuri kutaura. Pane mombe yakanzibhadharai ndobva mabhadhara. Handizvo? Ndeyamuri kuti muda kuti idzoke. Ana chakala zvimwe zvinhu zvamunoda kuita pamberi penguva yedarira ndeizingiringana. Wakamira ipapo unogona kuita zvinhu zvako kwete kudisturba dare. Nyaya yangu pairi ndepekuti tiri kuona nyaya mudzimai wenyu pane zvakawanda zvinoratidza kuti imba yakanga isisipo zviripo. Handiti mapawa ipapo pamakanga maona manje kuti panapa zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Mukadzi uyu uhure hwamubata. Handiti mungadai makaunza nyaya kudai. Handiti mapawa muchikwidza nyaya kuti mukadzi uyu pane chakati nechakati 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 chiri kuitika. Mukadzi uyu kana mainge muchimuramba hakuna mubhadharo wamaibhadhariswa nemunhu ane mwana wavo wavari kuona kuti mwana uyu raabhichiri. Mukadzi akuratidza tsika yakashata pameso pemba yake. Handiti maona akutoratidza umwe unhu usiriwo. Handiti zvingadai zvakagadzirisika tichiti isusu kana zvadai amai muri kuti chii kumurume wenyu? Amai muri kufungei nenhau yemurume wenyu? Ko munhu uyu ari kuita izvi nokuti mukurondedzera kwamuri kuita pana ambuya vamuri kutaura. Handiti ambuya ivavo vanoziva chihure chavatete vavo chese chavaitoperekedzera iye ari muroora mumusha. Handiti makoa kana mwana wako wabereka chaanohura pamwe chete naamai vakamuzvara wobva waziva kuti mhepo dzasumuka hauna kwaunobuda nei nako. Kungodai Rozi handina chekuchataura ipapo panenge paipa. Handiti saka isusu pfungwa dzedu toda kukudzokororai kukubvunzai dare rakateerera moda kubatsirwa sei? Ndiri kutarisa nyaya iyi kai
kuti ine pamakatoti imi ndakabva ndapa gupuro ndanditi mungadai musina kuindiketa izvozvo mudare kuti ndakatomupa gupuro mukadzi uyu. Isusu kana taizotonga tichitaura zvataitaura taitaura pasina chinotimisa nokuti element yehure iripo. Handiti taizonosvika pekuti tiri kuda kuti chikomba ichi kai chiuye apa. Iye zvino kana paine gupura chikomba ichi tinochidedza mudare sei museyama. Chigupuro rinoreva kuti nyange ukawanikwa uchiita zvauri kuita ita hausisiri mukadzi wangu, ita zvaunoda zvese. Handiti makora toda kuenda pana natete mukadzi uyu achiuya wauya nani kuno nhaye hanzvadzi yangu ndani vabereki vangu ndosati kuti ana baba namai inhau yokuti titadze kukurukura nyaya kumatara akadai hatidi vana baba nanamai vanorepresenta chirudzi nyaya yakashata yakadai inoda vanasisi vako. Iye mukadzi ye akanga achikunhikiringa achikuperekedzera kuita zvinhu zvakashata uyarapo anoda kutsurwa nokuti ari mumusha menyu ichave mhandu ikaparadza kurarama kwevanhu mumusha. Kana baba namai vako iwe vachireverera zvinhu zvakashata zvakadai pamusaka pako nerimwe zuva vanokuchema da kukutaurira handidi kusiya ndisina kukuudza izvo. Unogona kuyambuka nhasi pane uyu handiti woendako pavakanotadza apa vari kubva kumusoro vachidzika pasi vangadai vakanotanga kukwira muti nekupasi vachienda mumuti kwete kuzotongowana vanhu vamudenga toshupika nematara akadaro. Pane paari kutotaura zvemagupura vatete vari kupi vakapuwa gupuro handiti wazvo dare rinoda kuitwa nevakariita. Baba vakanga varipo here pawaipiwa gupuro? Vaivepo but ndo vaipiwa here gupuro? Ndiwo vaipiwa vatete zvadzi yavo handiti makwa seyama vachipira nyaya ari kuti iye vatete ndo vakati hatibvi mumusha kureva kuti vatete nababa zvese vakaimba kwemukwasha kuzoita vakaya vatete iye aramba mukadzi apa pagupurona vamire semukadzi wake vakabvarisa achibve mumusha muno nezvinhu zvedu kana iwe usina kuti pano tipereka nemombe yange iri mombe yange iri hanzi yekuti tibve mumusha mako kana ukasatimba mhosva yacho yange iri yemunipisira moto ndopanda ndo zvaita kuti ndiuye mudare. Saka iwewo wauya mudare unoteerera dare waisa nyaya yako mudare unoisa nyaya yako mudare representation yenyaya mudare dare rotaura mibvunzo andiri kuizwa iri kubvunzwa kuti mombe yakanga iri yei handiti kwavo munhu ahura mumusha onobhenefita kutobhadharwa mombe kunzi kuti abve mumusha mangu inonzi extortion. Ndo pakandirwadza ndosaka maona asi mawiri ekuyo mudare ndo asina kuzikana extortion mukanya kuti handibve pano ini kana ndisina kupuhwa mombe yekunopere vatete kutodada nechihure chakafanana nacho. Right, hatina kupa mwana uyu nguva yekutaura achataura hake. Tataura zvese zvekudivi renyu iye akateerera kuitira kuti anzwe zvese. Handiti achipindura 1 unosvika nenhau yemombe. Chandaramba ndechekuti atungamidze vana baba namai vake mudare rakadai akadai anatete vake ivavo vaite hatibude muno kana tisina kupuhwa mombe pavakaipiwa vakanoipani vakanoipa nzvadzi yavo ndakavapa iri mari
Yanga iri mari 400 yemombe yawakapaini right blessing avo inavo ndevapa ndo baba tine urombo baba mudare rakadai tetisingadeiwi ndoti zvinotaurwa munomu zvakawanda wanda handiti mapawa zveida varidzi vazvo vatinotaura tichipindurana nei navo but hatina zvatingaita hadzikurirwe nzira dzinonzwa handiti ngaataure blessing tinzwe nyaya yake pamusoro edani kwidza izwi rako rikwirire vanhu vanzwe utarire mambo avo mambo kutaura nawo usatarire nyika isitarira mambo inini ndingati pakatanga nyaya pakaenda muroora wangu kutauni taita zvekuhodha machocolates saka paakasvika foni yake yaiva isisina moto ndopaakandisira meseji angonditi hai babe ndongotaura kwataiita ndopandakabva ndamufonera foni yakabva yakati tisinganyatsonzwanana ndopaakabva ndaimuisira meseji ndikati wadi baby ndobva ndatomufonera ndobva tatotaura conversation ive masikati ndobva yatongopera saka tagara paya avanoti hanzi pakazopinda meseji mufoni inana utomboionangu meseji iyoyo ndoba ndi hey namba idzadi wazosenda meseji wataura nemunhu ndikati idzi namba ndataura nadzo masikati namai mishi hapana kana tatotaura na tikapedzerana foni yavo yanga isina moto yanga isina mari ndopangoshandisawo namba idzi handitozivi nezvemunhu iye pavakaenda kumusha zveshuwa vakadzoka kuseni ndakamuka mafoni pasisina vatora mafoni zvikanzi munhu yazondifonera chichi ndikati alright saka mafoni angu aripi zvikanzi mafoni ari safe ndinawo ngati alright itai henyu mainvestigations enyu vakaita 2 weeks nemafoni havana kumbondiudza kuti pane azofona pane azodii mama wangu chaiva vaitofona vaisakwanisa kutondiudza kuti mama vafona ndolozoshandisa laini ramama ravakandipa kufonera mama kuti nambofona foni yenyu ikaramba batadiwa vati hanzini vachazokupai motaura neni ngati havana kudii havana kumbotaura vakagara zveshuwa taiva tine nyaya dzatainetsana ndatoudza ana tete nyau idzodzo bhozi ndatova nenguva ndichimboshingirira kuti ndo zvinoita dzimba ndobva ndaudza ana tete paya ndikafonera hanzvadzi yavo vakandiudza zvavakandiudzawo ndopa vakazonditi hatatiwa kubasa ndatoenda kubasa ndopa vakandifonera ende zvikanzi ndafunga kuti kunotora ana tete kuti vave vatigadzirise panhau dzedu dziri kudii dziri kunetsa ngati zvakanaka ndobva ndatongodzoka kumba paya vakauya vakatora tete vangu kunotegutwa vakatora tete wavo kadomo vauya ndobva vangotsanangura nyaya yavo iyoyi sekutsanangura kwavaita saka mufoni mangu vatoona conversation yaitovemo yandaitobvunza sisi wangu chinhu iyo kuti yakwange masenzere chichi saka pavakatsanangura nhau yavo sekutsanangura kwavangoita ikoku ndopavakabva vati munhu anoti anoda kutenga stand anoda kuibhadhara nani ndikati ko handishandera handina zvandoita ndakagara pasi ndopavakabva vatobudisa mari zvikanzi gupureri nandichada ndikati ndaizviziva nezvese zvaiitika magariro ataita ndaizviziva ndopamuchasvika asi kuti ndandakamirira nguva yekuti muzvitaure asi zvisinei ini ndinozvitambira ndakagara tete vangu vavo vanga vatengerwa tiketi nekuti vaitofanira kuenda kuSouth Africa chitatu ndobva vatonditi baba wako ndiutadza kuvabata foni yavo vaisi kubatika saka unozoenda nemari iyi kunani kuna baba ngati alright zvakanaka ndakabva ndamukira kumba ndikaona baba vabuda vaenda kubasa paya ndopandakabva ndazovafonera ndikati ndaomboya kumba ndikakushaiwai saka ndichazokonai saka nangonzwa kuti foni yababa yapinda ndataura nawo ndopandafonera tete ndikati chivabatai baba munzwe kuti mutaure navo muvaudza ndopavakataura natete vakaudza vakati ndingadai ndatoya ikoko asi nenhau yekuti tiketi ndakatotengerwa hazvitoiti kuti ndiregere kuenda ndopavakabva vatondifonera bheki baba vakati enda kumunyai unovaudza naumamirira yakaita wova pane mari iyoyo ndobva ndatoenda kumunyai ndobva
ndakaita unga 5 days ndiripo pamba ndichimirira kuti zvifambe negwara zvisvike kuna nababa mune zvakanaka. Zveshuwa zvakazoita sekudaro ana baba vakati makaita nyaya idzi pana natete chete takuda tidi tichidzinzwawo. Ndobva tatoenda iri Sunday nyaya ndobva yasvika ibva yataura zvikanzi alright saka mauya kuti tikuyananisei here kozi muroora yetovepo tikuyananisei munyatsonzwisisa here kuti nhamba idzi kushanda kwadzakaita zvakamira sei. Zvikanzi aiwa ndichadi zvikanzi saka hatina nyaya yatiri kutaura taifunga kuti mauya kuti tikugadzirisei manje kana mati hamuchadi isu hatikumanikidzei pachishona pachikaranga chedu munhu kana achirambiwa panobviswa nonzi bereka imombe ndo mombe yakabviswa. Ndobva yanzi kana isina kubvisa zvinhu zvedu hatikwanisi kuita sei kutakura. Ndobva vauya nemari yaimombeya ndobva vatouya ndo vakatotakura zvinhu tichitobva kumba tichienda kuvabereki vangu. Ndadaro ndakagara mazuva anonga 5 days kunge 1 week ndobva ndakaona samoni richiuya richinzi mhosva yekubatwa nechipunga. Ndikati vakaregerei kuzvitaura pamberi pevabereki vangu bhosi kwakabvunzwa kuti alright saka tiunywa chikonzero chekuti kudii chekuti waramba mwana wedu nekuti kudii. Akati ndakamubatira mameseji zvikanzi chete izvozvo zvikanzi chete anzi alright. Asi ndakazoshamisika samoni raakuuya rikanzi hanzi ndakabatwa nechikongo. Ndobva taenda kudare kwamambo musi 25 ndikati manje ndichanogara apa ndakunopinda mudare ndichiti ndiri kupinda nani already makandiramba handisisiri mukadzi wenyu. Ndobva pangonzi nyaya iri kutonotongwa ndobva taenda musati takasiya muroora haana kuuya zvikanoda kuti muroora akashandisa foni yacho hapo hatina kwachakwanisa kuenda mberi nenyaya iri kudzokera kudare musi wa 6 kuzoti ndiuye nababa samoni rakauya rakanyorwa zita rababa rekuti vauda kudzoserwa munhu ndosaka tauya naso nevabereki. Zvavo zvimwe zvekuti ndandisisatowawachiri nekudi ipapo vari kunyepa zvavo nekuti nditobva ubasa nditi weekend ndoya ndiri kuwacha ndoya ndakaona vawacha hembe dzavo dzese kudya chikafu ndikabika vakatonyatsoundudza vakati iye zvinobika chikafu chako nemwana ndobva ndangosiyawo zvakadaro. Matini makabatiswa mari eyo mari kupuro ndakapiwa $5. Igupuro akandipa pana tete vangu natete vake vabereki vanga vasipo. Baba ndo akati aiwa nyaya dzinofamba nekumunyanya endai kumunyanya. Isusu nyaya iyi kubva kufamba kwayakaita ine makawanda masina kufamba zvakanaka yaingompunyikidzwa murume akawanawo zvaasangana nazvo mukufamba umu ane maitiro ake waanenge achiita mukadzi akawanawo zvake zvaanenge achidai ane zvakewo zvaanenge achiita but pautuu hwenyu izvozvo muri pamberi pedu vamunenge muchiomesera idare but hapana zvamune muchiita ndizvo mune muchisotesa kana kunyengedza vanhu vasinei nechekuita nenyaya dzenyu. Handiti mapawa ndimi tu vanhu munoziva zvamakakonana ari kunyepera umwe pautuu hwenyu aripo handiti ndizvo but hazvina zvazvinoshanda kwatiri. Iye zvino kana mauraya imba yenyu imba ine vana vakaberekwa moparadzana pane vana
muchisiyira vana venyu kuzoshupika vari mberi, mozoenda kumba moti kudare kwekuya ndakabudirira ini. Azvichida zvazvinotibatsira. Handiti Mapaula, nyaya hombe chete kuvanhu. Chandee ndichifunga ini, munhu anenge asingachade umwe ngarambe umwe. Ratinoti gumbezi ravava mudare muno, anenge avaviwa negumbezi asingachade umwe obata ini nangu handichada. Pane kufukura hapwa muchiitana zvinhu zvakashata zvinozokonzera kuti nerimwe zuva umwe chete wenyu akafunga kuti ini imba yangu papa yakangofa, asi ndiri kuda imba yangu kuti idzoke bheki. Munotadza kuita saizvozvo. Isusu kana makapuhwa mombe, chokwadi mombe yekuti munhu ari kunzi wabatirwa pameseji, uri kuramba kutaura zita remunhu akawanikwa ari pafoni azvodai, ikave mhosva wotosiya imba yako nekuda kwaizvozvo. Zvinotiratidza kuti munhu paanonzi akazongoitawo kuti zvaita zvadzo nanyemba kutsva dzarungwa munyu, anodya dzakadaro sekuru, osiya dzakatsva pasi. Handiti notisa kuti yagara irimo kare. Zvino dzikati dzatsva, sauti hauna kunge waisa, uchazoda kutodira mvura. Saka zvakatsva zviya zvinozodii? Zvinosumuka, nyemba hadzichadyika. Handiti Mapaula, ava vanhu ava vari pamberi pedu apa, pane nyaya dzatichitarisa tichiona, but iyi nyaya iyi baba iri kunotibata pagupuro iri rapa. Mukaona mambo vakunoti murume ndiwo wakanoisa gupuro kumukadzi, handiti tonodzora nyaya iyoyo kuti mudare takuitonga, tichinotonga nyaya yekutsvaga kuti chikomba chakazodai ndechipi, chakazodii ndechipi. Gupuro iri riripo apa. Panogona patonosvikomba 10 haritibudire zvakanaka. Mutemo unoti chii? Nhai baba kwenyu mwana ari kuakiuzwa nyaya kana kuti mwana apuhwa gupuro rekurambwa mumusha mevanhu, imi moti tipe mombe yekuperekedza munhu arapwa. Ngavatipe, tiri kuda dudziro rayo. Isusu kwedu kana munhu akapuhwa gupuro ndobva kumasvingo ino, kana akapuhwa gupuro rinoenda nokumunyaya, raenda nokumunyaya, nyaya yotaurwa, yataurwa, hauchadi mwana wedu. Isusu kuti tione chaiko kuti wakabatiwa nechikomba wakadii, hatina kuluya yatakanyatsokuona mumameseji aiverenga. Saka paitaura takati Mukwasha wamanyisa, dai wamira nenyaya dzako, wabata chikomba chacho. Isu kana mwana aresa hatirambi kuti waresa, kana aita chihure waita chihure, ndopaunouya naye mwana wenyu waita chihure. Hapana chatinokilema ipapo kana taona kana akanga abata chikomba chake chauya. Saka apa hapana chatakanyatsokuona panyaya yaitaura kuti kulu chaiyo ndei. Saka munozoti bhadharwa saka mombe. Mubvunzo wamambo uri kuzi pamombe Ndeyei. Mubvunzo wamambo uri kuzi pamombe zvairi zvigupure zvinani. Pamombe ndeyekuperekedza, wakati handichadi mukadzi. Pamombe ndeyekuperekedza mwana wedu kumba. Right. Yamunhu vachigunda chitiwe mari yakabva here iri mai iye. Saka imi mamombe makatotora makuwana. Mombe. Nauya nani pamwe. Naye.
ndiye munyaya akapesere kumunyaya munyaya titaurire pamusoro ivedari inini ndini munyaya wevana pavakaita nyaya dzavo ndoda kutaura panyaya yemombe mwana uyu akakumbigwa akaperekwa saka ava kumusha kwavo vanoti chikaranga chedu kana mwana aperekwa kana orambazve unoperekwa uyu ndokubva auya nemari ndokubva andipanika ndopa vana vatezva kuti maperekwa manjeri pamusoro ipamunhu chandaa ndichifunga kana tiri mudare handiti ngatiregei kukanganwa kuti kune tsika dzemarudzi nemarudzi. Tsika yekumba kwenyu haisi tsika yekumba kwevanhu. Zvatiri kubvunza pano tiri kuitira kuti tese tisare takabatirira nekuziva kuti ava vanhu avanoitei, nokuti hapana museyamwa pandingabvise mari 400 US ndisina kutsanangurirwa kuti tauri kuibvisira chii. Kuzoibvisa kwaakaita akanga audzwa zvaabvisira mari. Ndakaudzwa kunzi hatibve pano. Ndobva iwe wandaramba. Inzwa kabhuru wangu. Pamunhu wawaramba hatibve pano kutaura kwevanhu. Patinobva isusu unenge waita zvakati munyaya yedu, iwewo ndobva waandastenda, ndobva wabhadhara mari yacho. Handiti bhadhara mombe yekupereka munhu, kukumbira kuti urida kuti utore mwana wevanhu zviri pamutemo. Handiti ndizvo? Woroora mukadzi wopiwa, mukadzi uyu wakurambana naye woudzwa iwewe musi wedare kunzi isusu mutemo wedu unozochiti autitore mwana uyu kana wamupa gupuro usina kubhadhara mombe yekumupereka. Handi ndo zvawaitaurirwa? Handina kunzwisisa, ndobva ndaramba kuti no inini handida. Kana zvakadaro kana kwamambo ndodii ndoendaka. Handiti saka angadai akauya zvekwamambo, saka hana kuuya kwamambo, he participated, ndobva abhadhara mombe. Handiti mapona pane zvinhu zvatofanira kutarisa vatongi kana tiri mudare. Tati isusu pane nyaya yegupuro, ari tumwe munhu kudzibvisa gupuro, akaribvisa ega. Asi tingataure here nyaya yechikomba kuseri kwenyaya ine gupuro mukati? Ndizve saka ngatiendei panyaya, tichifamba nenyaya zviri fe, tichinzwisisa, tichigadzirisana kuti pakadai mangwana kana padai panoda kuitwa so, pakadai pakadai pakadai, kuseri kweguva hakuna muna mari. Handiti mapao kutaura chinonzi chokwadi chokwadi, nyaya iyi tikaibata maucha-ucha tinoluza grip redare nezvinhu zvisina basa. Handiti mapao dai ari mwana mudiki wokuti zvichida aitungamirirwa nemunhu aimuti bvisa gupuro iwe, angadai achiti ndakanzi bvisa dare rorivhesa kuti no wanga usingafanira kubvisa gupuro isati chaitwa. Handiti mapao zvino uyu murume uyu arapawo atingati gupuro akafungirwa neumwe munhu kunzi bvisa gupuro, kwete akabvisa gupuro nekutsamwisana nekutsamwa zvakanyanya munyaya yake. Nyaya yake yaida matare akanopinda havana kumupa dzidziso yekumuonesa kuti no, chinotanga inyaya dzataifanira kutanga taita. Handiti mapao saka nyaya iyi chimiro chayo, kufunga kwangu haina kumira zvakanaka mukuti iye zvino kana munhu akanzi ari kutopindura iye kuti ndakanzi ini
ndofira pano. Munhu arambwa negupuro akapuwa gupurwa. The next thing, hondo iyo iri muno mudzimba dzemutaundi umu, munhu anenge akuti imba tinofana kuti tizodii, mabhazi ako tofana kuita sei. Makare kare igaroziva kuti mwana uchiramba mukadzi sekuru akanga asingaende yega mumusha make. Ibasa remunhu rume kwewe kuzoita rekubhadhariswa sei. Ndarasoda kurivesa dhiri. Kana achida kurivhesa dhiri vangadai vasina kusungisa madzitezvara, angadai uya muno kuti ndakamhanya ini ndinoda kurivhesa zvinhu zvangu zvese zvandakaita, ndiri kuda mudzimai wangu. Asizore mna. Kana ari mudzimai wako unenge uchida dare rineri ndo basa racho. Ndara vakakumbira sokuranga zvirizo pamusoro edare ini ndichagosai kumashure. Hakuna chinhu chinorwadza kugara muimba inoshungurudza. Ndakashungurudzika munhu pakusvika pakutsvaga stand munhu andakaroora. Apa ndaona mameseji aiwa kanani neunhu hwaakanga akuratidza. Ndinoda kutenda Mwari kuti dai pamwe nditori mujeri ndakaponda munhu. Saka inini ndakanga ndangoti zvibve pandiri. Saka kana munhu wamboti zvinhu ngazvibveka zvisiye zvakabva, kwete kuzotsvaga futi nzira iri correct now mumashure mekunge wamboita chinhu chiri wrong. Handiwapo chinhu chawakaita chiri wrong, pane chinhu chinobatika, chinhu chinonzi gupuro. Dai musina kubvisa gupuro ndaibvunza musikana wekuti wakapuhwa here gupuro? Aiwa handina. Hauna kurambwa nemurume. Handimapona takutoita nyaya. Saka iye zvino gupuro iri rinotaura kuti iwewe nekutsamwa kwamakaita ikoko, iwe neni zvapera zvinhu izvi. Avo mutemo wavo woti hatina patinotora mwana wedu usina kubvisa mombe yekumupereka. Isi tradition. Hatigoni kuramba tsika yevanhu kana iripo mumusha mavo kana kuti kurudzirwo kwavo. Handiti mapoa. Then iwe dai wairamba nyaya iyi manje ungadai wakaresista kuti no, kana achifira pano pamba ngaafire, asi ndakuenda kumatare ekwamama. Mouya kuno totaura nyaya isu tobva taona kuti no, kana iri tsika yechivanhu inoda kutevedzwa ngaitevedzwe. Handiti mapoa. Kana dai paibatwa gomba apa andaibvisa gupuro ndichiramba munhu mani ndisati ndatongesa gomba mudare ramama. Saka pane zvinhu zvatinoti tikaisa pamberi pedu apa tikazvibata nekumusana kwazvo dare rinopedzesera risisina kumira zvakanaka. Pane nyaya yekuti ataimhanyira kunopa gupuro tisina kupedza nyaya yekuti mukadzi uyu nyaya yake nemurume wake inyaya yekuti murume ari kufungidzira kana kuti murume abata gomba mumusha make. And element yekuti gomba riripo yakanga iripo. Handiti mapoa. Zvekuti mukadzi uyu ari kuramba kubuditsa kuti ndiani akanga afona angadai akamubuditsa. Nokuti dare rinotonga kamunhu richikumbira nenzira dzaro kuti iwe zvikuitire zvakanaka chibuditsai munhu uyu. Nhasi uno ambuya vachiona vakanga vachifambisa nyaya pakati pemuroora kana kuti pakati pemuroora navatete, zvese zvingadai zviri pachena. Handiti mapoa. Nyaya yangu ine gupuro mukati. Gupuro hatigone kuririvhesa, rinorivheswa nemuridzi waro anenge akaribvisa, asi parinorivheswa rinorivheswa nemombe. Ndo mutemo waro futi. Munhu waramba mukadzi negupuro waakuda mukadzi chekutanga imombe yekuti ndakufunga kuti adzimai zvatakatadzirana zviya izvi no, ndakuda kuti imba yangu ipfuurire mberi. Mombe yako iyo.
kwete kuti hacha uchada kumara kuita mwe murutanga kuzvinzwa pakanaka ndakaona akabva ari kuzvinzwa here ipapo pandakamubvunza kuti meseji ndeyani iriko kaenda kune nhamba yako msema mofu bepa iroro iro richengetei nderekualex ravazi nyakatira kakuzorishanda iroro iye mombe yamakapereka isika yekumusha kwavo nokuti indwa statement yekukunda wakakumbira mwana wedu airi mhandara saka wakumvura asina mhosva yatabata tisina dare remhosva yatabata sekudarisa dai vachirambirana munonga dai vane mhosva nomangozongoramba zviri kuti hatichakuda zvisine chokwadi unopereka mwana wedu chandiri kuedza kupedza ndichiita nyaya yangu ndati gupuro riri kutimisa kuti tirivhese zvese zviri munyaya iyi kai zviri kutimisa munyaya yavo kuti tiiti tingaibate nepfungwa yekuti tingati ichoda kuvakika choda kudii inhau yegupuro hatigone kudzora munhu akarambwa tichimutongesa nenyaya techiviolata marights emunhu munhu akarambwa nyaya yaanotongwa nayo ndeyekuti ari kuda kutora nezvisiri zvake paarambwa handiti papowa ari kuda kutora nezvisiri zvake paarambwa kana akarambwa akaenda